Kusoria music again. Positive over negative. Right now me hot. Me don't take shots. Got switch, me them out on. And Ninja P. Zvazokora kunge voice ira bounty. Manager tichitsvaga mari pa ground. Switch on tichifaisa sound. This here hapana tumasiki round. Segeto youth ndoita begi account. Dodyawo mari ndosimba kuita giant. Ndapinda mubhawa ndobata opaindi. Asi handikanganwe kupawo vari blind. Now wanna them money. Hatimire kutsaga mari money. 20 shana tunamganu. Now wanna them money. Hatimire kutsaga mari money. 20 shana tunamganu. Now wanna them tutsaga cash. Bangi na mi pocket tichidya cash. Atirare kunga tiri muzibesh. Kana kumira kunga tiri pachitesh. Manager ngatipinde biz dikitira iwe water visa juice wopat badare atinde vari less tsaga mari harare kusika ngezi saka 20 shanu atina muganu kutsaga mari vakadzi ndo ita vashanu maninja ngative nemaskiri kunge kanu mari imari chakashata kuuraya munhu. Now wanna them money hatimire kutsaga mari money 20 shanu atina muganu. Now wanna them money hatimire kutsaga mari money 20 shanu atina muganu. Tongotsaga gauro tomira zvemutauro peki from Cape to Cairo. Dziri ngoma tafadza ana Purona na Paulo. Ukashanda Mwari ndivo vanokupa mbairo. This time ndakushanda kunge watch. Ndagumbuka handichada zvemasketch. Ndakumhanya kutopfuura kana hatch. Saka kuzova udze vanobvaruka batch. Now wanna them money hatimire kutsaga mari money 20 shanu atina muganu. Now wanna them money hatimire kutsaga mari money 20 shanu atina muganu. Now wanna them tutsaga cash. Bangi na mi pocket tichidya cash. Atirare kunga tiri muzibesh. Kana kumira kunga tiri pachitesh. Manager ngatipinde biz dikitira iwe water visa juice wopat badare atinde vari less tsaga mari harare kusika ngezi saka 20 shanu atina muganu. Kutsaga mari vakadzi ndo ita vashanu maninja ngative nemaskiri kunge kanu mari imari chakashata kuuraya munhu. Now wanna them money hatimire kutsaga mari money 20 shanu atina muganu. Now wanna them money hatimire kutsaga mari money 20 shanu atina muganu.